pamusoro edare ndauya nenyaya yakambopinda mudare inova nyaya yekunge kamhanga vanaRita akabatana naFelicitas. Makombe same agare pa garo iwo garo nyaya yakamhanga vanaRita akabatana naFelicitas Murombedzi vachimhangarira Nicholas Douglas Murombedzi iri nhau yeland dispute inova yakazendurwa kusite visit musi wa14 February. Tofunga vasanyika magona kutipa report back. Baita yenyu pamusoro zvakare mambochina nemadare saro muno takaenda kutakasvika paratidza kuti mativi ese akanga aripo. Takabvunza ukama hwaRita naFelicitas kuti ndiani vaDouglas naEnji vati hanzvadzi dzababa vavo. Ndobva tabvunza nyaya yenzvimbo yabuda kuti ndeyaSebastian naNzunga vakapiwa Sabina naNzunga vakapiwa naKapuya sekuru vavo. Ndombo vakatanga kubuda ivovo. Sabina aive muzukuru wakakapuya. Nzunga ndiye murume wachoni. Sekuru vaSabina vana vaSabina vachoni vaiti Nicholas mukomana 1 naRita naFelicitas. Rita naFelicitas vana baba vavo. Nicholas ainzi ana baba vake futi zvakare. Rita naFelicitas ana baba 1, Nicholas ana baba vake. Sabina ainzi akapiwa madhundu 2 nasekuru vake akapuya. Vakavaka ipapo matongo achona aivepo. Murume waSabina ainzi ndewechiMalawi, so akauya akapiwa ipapo. Baba vaNicholas vanga vasirivo aNzunga. Baba vaNicholas anzi ndewe kuUMP kuZumba, asi ndo vaive murume waSabina wekutanga. Uyo Nzunga murume waSabina wechipiri, asi aive kuMalawi zvakare. Sabina apiwa nzvimbo iyoyo ndobva akavagara ipapo aina Nicholas. Nicholas akazobva ukabva asinogara naSabina. Sabina apiwa nzvimbo naakapuya. Ndobva atodzidza kwaMakumbe nekwaChinamhora vachigara vese ikoko. Sabina Nicholas akakura achichengurwa naNzunga naSabina akaenza kwaChinamhora nekwaMakumbe. Ndobva Nicholas akura arora, ndobva akadzokera kumusha kwaMurehwa. Ndobva atoofwa nzvimbo ikoko. Ndobva airamba kati ndodzokera kwaChinamhora kunochengeta baba mai vakakura vachichengeta. Ndombo hwatatanga kunzwa ihwo hwokutanga. Mbo taihupiwa naNeti Chitsimutemu. Ndivaitipa umbo ihwohwo. Vaiti vakaroorwa imomo kudhara kuma1942. Vaivepo pazvaitika zvese izvozvozvo. So uyo ndobva akadzoka Nicholas. Ndobva akazotanga kugara naSabina naNzunga achivachengeta kuti ndinogara naamai nababa vakandichengeta. Umbo hwatatanga kuwana pekutanga ihwohwo huchipiwa naNeti. Umbo hwechipiri Gladman Murombedzi anove mwana naNicholas naSabina. Vana vaNicholas vanove vasikana vakapa umbo hwokutiwo pakaita umbo huviri hwepikiswa hwaNeti nehwanga wataurwa nevana vaSabina.
vana vaSabina vakutiwo nzvimbo yaina kupihwa Sabina yakapihwa Nicholas vanove baba vavo. Vakutiwo ayo zvokunzi nzvimbo yakapihwa Sabina nana akapuya ndezvekunyepa nzvimbo yakapihwa baba vedu vanove Nicholas. Mushure mokunge vauya vachikumbira kuna nasekuru kuti tipeiwo Nicholas na Sabina vasi baba mai nemwana here. Ndamai nemwana. Utanga unoti Sabina akapiwa nana akapuya. Ana akapuya achipa muzukuru wavo kuti achengete mhuri yake papi ipapo. Ndombo utanga hwaitaurwa naNeti. Handiti? Umbo hwechipiriwo vana vaNicholas vamwe vakuti aiwa asi Sabina akapiwa nana akapuya. Baba vedu Nicholas ndo vakapiwa ipapo vachikumbira kuti ndipewo pekuchengetera amai vedu. Ndombo hwechipiriwo. So vese takabvunza kuti vane umbo hwakakwana hwekuti Nicholas ndiye akapiwa asi Sabina. Vanhu vacho havasisipo, vamwe vakashaya nekuita sei. Ndobva kwakapuya vanhu vanasekuru varizobhuku ndobva vazosvika patakatanga musangano wangu vasiku. Ndobva vazosvika vekwakapuya. Vasvika vekwakapuya vakasvika ivo nzvimbo iyi yakapihwa madhundura yakapihwa muzukuru wedu Sabina. Hatina kupa Nicholas, takapa Sabina. Sabina kuti achengete vana vake ipapo sezvo anga asina kumusha kwekuenda. Ndana akapuya nasekuru vacho vamba kupa umbo hwehwohwo. Pakaita gakava ava vachiti rakapihwa Nicholas, ava vachiti rakapihwa Sabina. Takazama kutsvaga umbowo hwekuti varipo ravanozova rakapihwa Nicholas kwete Sabina. Pakashaya umbowo hwakakwana. Vainzi vakashaya vamwe vasisipo nekuita sei. Asi vekwakapuya vakati kuti vazopa Sabina muzukuru wavo vakamupa mushure mokunge vasangana naye. Masita aitotaurika ipapo. Hanzi anga asanganirwa naye. Hanzi pakapihwa Sabina pamba nana Tsedemu nana Gutsa nana Jairos nana Mariko ndo vanga varipo pakapihwa Sabina. Vakamupa nekuti vanga vasangana naye achitonotsvaga nzvimbo kwaGwindi. Ndo muti waunganogara kwaGwindi uya tikupe mumusha medu. Ndo pakanzi pakagarwa dari iro riri. Aitaura umbowo ndiNeti. Ndigogo vatokura vaitini zvakatoitika ndichitoona. Asi vafuti vana vaNicholas futi vaitawo futi mazita ana Tsedemu nana Gutsa vachitowo futi ndo vakapa Nicholas kuti achengeta amai. So pakaita umbowo hwiviri hwaipikisana. Tichitaura nhau iyoyo pakabuda kuti vana vekwaNicholas vari kuti hatainyanya kugara kuno, takazenge takwamurehwa, takazenda kuGoromonzi nemabasa, tine mumwe munda kuGoromonzi. So baba vedu Nicholas ndo vakapiwa nzvimbo ino vakavaka vakadevelopa kuti amai vavo Sabina nababa vakavachengeta vawane pekugara. Ndobva tazotenderera tichiona minda yachoni nekuita sei. Asi paive nokupikisana kurumbo hwiviri uhwo. Vamwe vachiti kwakapuya anasekuru adzomusha vaiti takapa muzukuru wedu Sabina. Vanawo vaNicholas vachiti dhundura ranga rakapiwa baba vedu kuti vawane pekuchengetera vana vavo. Pakabuda zvakare kuti dzimba matombo aNicholas atoripo naSabina achona atoripo. Ndo mafambiro atakaita takaenda ikoko. Dongo raNicholas riripo, dongo raSabina riripo, which is amai nemwana. Ndokubona kuti ungatsanangurira. Toti Poshe pakatsanangura pachinzi Sabina akaroorwa kukuzungu. Kubva asiyana nemurume ndokubva roorwa nomumwe murume kwaMurewa. Sabina ndokubva azodzokera murume wokutanga ndokubva aita mwana anonzi Nicholas. Sabina ndokubva azoroorwa nemurume wekuMalawi ndokubva vanogara kumaPlatz Noto. Nicholas ndokubva azochengetwa naambuya noamai vaSabina kwaChinamhora. Vanonzi vanizvi Nicholas ndokubva akurira mumusha achengetwa naambuya ari kupi kwaChinamhora. Ndokubva adzidza paChinamhora, adzidza paMakumbi. Murume mukuru akura
ndokubva adzokera baba vake ndobva vazomutoresa chi ndobva vamutora ukanomupa nzvimbo. Asi panguva yaigara nambuya aichengetwa nababa vaya vekumala vaya ndo vaimutumira vachimurera. Asi baba vake vakazomutera ndobva adzokera uko. Asi adzokera uko anzi haana kuvaka. Nicholas akadzoka kumusha kuno. Paakadzoka akandosvika kutsanangura kwakaita mbuya Neti. Vaitsanangura da kuudza kuti Nicholas akava mwana mudiki ndokubva vakoniwa vaityora information. Nicholas anotaridza kuti akazonotora amai zvinova zvakapupurwa ndokupinda kuuya kumusha uko aina amai. Nicholas musha wakurira. Nicholas ndobva atsvaga nzvimbo achiti kugara kwakaita amai uku kumapurazi uku kwakamanikidzika vanogara zvakanaka. Ndobva vauya kwaChinamhora. Saka mbohwa kuda vachiti vakumbira nzvimbo. Nicholas akaenda paakapiwa nzvimbo nanaChedemwa. Paakapiwa nzvimbo iyi akazovaka kicheni mbiri. Anga atomurume atoroora atone mudzimai atone mwana wacho nanga atone makore mangani 2 atone 2 years. Atora mai akazovaka kicheni yamai vavaka kicheni yake nemudzimai wake ndokubva vatanga kugara vakadaro. Baba vekumana vayo vakazouya vachibva kupi kumapurazi ndokuzogarawo papi pamusha apa vachigarawo naadzimai vavo pakicheni yange yavakwa. Nicholas semwana vachengetwa nababa iyi mhuri yaingowirirana ichifambidzana ndobva yagarisana yakadaro. Yagara yakadaro zvikabuda pachena kuti Felicitas akaroorwa. Asi aroorwa haana kumurume. Felicitas ndobva anongedzerwa nzvimbo. Kwaitaurwa chinzi Felicitas akapiwa chi nzvimbo. Ndizvo vaFelicitas. Felicitas aripo ka? Ngatifanze vapiwa nzvimbo yako. Then mumwe wacho Felicitas nani? Rita ndobva anongedzerwa futi chi nzvimbo. Mawapiwa nzvimbo nanase kurande. Ayo ngatimbowirirane patakawirirana tichifamba. Ndobva wapiwa nzvimbo ane. Ndati dare rikasike kukunzwisisa nyaya. Felicitas akapiwa nzvimbo. Rita ndobva apiwa nzvimbo. Asi zvoitaza Nicholas uyu paaigara akazobva ndobva anoforera purazi Goromonzi. Ndobva aenda kuGoromonzi. Asi Nicholas akavaka misha yacho takaiona yakavakwa ipapo namina Nicholas. Misha iyi noti Nicholas akazoforera nzvimbo kupurazi anga kunyanyira kupurazi abva asiya apo. Saka vana vake futi havana kunyanyogara apo ndobva vaenda kupi uku vamwe ndokushandira kunze. Pamba paNicholas ndobva panzi pachigarwe nemwana wani achichengeta mwana wani mwana wenyu zitende ndiFelicitas. Felicitas mwana waFelicitas ndobva atanga kugara pamba paNicholas achichengeta pamba paNicholas. Zvazosumudza gakava rakaenda kudare nderekuti mwana waFelicitas akuda kupiwa imba ndobva apiwa chivanze akuchekerwa chivanze munzvimbo mani ipapo pokuti mwana waFelicitas arikugara achengeta pamba paNicholas. Ndokubva vakuchiti uyu sabhuku vakuchipa muyadhimo ndobva makupiwa muzukuru imomo. Ndozvakazopa gakava kuti avo vana murombedza vachitanga kunomhanga vati komadi kumupa muyadhi kwenyu mazoya kuzomuisa muyadhi umu. Saka ndobva kabva pacho negakava rekuchiti ndobva vachiti musha uyu wakongorwa amai vedu. Zvakongorwa amai vedu akati pachagara vazukuru. Asi zvinova zvatakatadza kuona pane zvakanga zviripo nokuti ndakazopedzisira takutaura nemwana wenyu imi musisipo. Tikati dzimba idzi dzakavakwa nani mwana wenyu akapupura kuti ndedzaNicholas dzandakanzi ndichengete. Ndokumubvunza kuti saka sei imi mana mai enyu ari kuti mune kodzero kunge muchichekerwa muyadhi muno muchivaka. Akangoseka akatadza kutaura haana pachaakataura chakabati mukanya dinhemai. Pameso penyu haana kupupura tatega asi ndo zvakanopupura tasvika payadhi. Tikati komusha wacho zvakunza unaoni hausi waNicholas nokuti makati Nicholas haana kuvaka munzvimbo iyi. Asi takanoona musha utakaona uri kugarwa nemwana wenyu chipupurirai kudare imi vana Nyakumangara. Musha uri kugarwa nemwana wenyu ndowani
Intoda kutaura changamire. Andokumbira mungopindura mubvunzo wayo musha ukugarwa nemwana wayo. Atakatongoti angochengeta vatomukuvira kuti achengeta. Musha wani? Dzimba dzaNicholas. Good. Pazomukada bongozozo ramukapa kuti chii vamajekesa kudai kuti munetsane chamanetsane nawe ini toda kutsanangura machangamire chakuti muri munhu. Aiwa ndati tingotiga ndipewo mvumo nditaure zvimwe ndokanganwa nekuti ndine chirwere chemwoyo izvozvi ndatenda totadza kupinda muno nemwoyo naika saka ndikukukumbira iwo kukutadzirai kukugonerai mazvinzwa. Inini zvataurika zvese apa zvimwe zviri korekiti zvimwe ndizvenema mazvinzwa ka. Inini pandakapiwa ini handakupiwa ndiri mwana dinga ndakatogara ku85 84 mazvinzwa. Handina kupiwa ndiri musikana kana ndine mwana hwani. Ndakatoti patovharwa kumamaini ndopandakauya kuzotsvaga nzvimbo kuna sekuru vangu inini vokwakapuya ndo vakandipa ipo 84. Good majekesa mapiwa tobva tabvunza isusu kwakapuya vekwakapuya vaitadza kupa hombowo hwakakwana nokuti vaitadza kuti vanhu vakagara pakadai vakaita focus meeting nokuti kati Felicitas akapiwa papi vaitawo Rita akapiwa papi obva vataura Nicholas akapiwa papi obva vati ndobva vati mho ndobva vatadza kupa Furidzi ndobva wadzanga kuti hanzi kudhamu kuti kunova kunenge kwainge kugadhini here ndokuvanza hameno kuti kune chekudhamu ndobva vatadza kuzidzekesa varipo here kwakapuya muno mandi varamba kuya chekutanga mambo tichivatisvika tikati imi ndimwana akapuya tikuda kunzwa hombowo unobva kwamuri vakadani vakatanga kuramba kati hatikwanise kupa hombowo kudzamara taedza kwanyengetedza kuti vaedze kuseketudza vangu vachipa mashoko avakapa ndokubva vaedza kutaura asi mashoko avo vaedza kuti Rita uyu waikutaurira akakumirira muroora mukuru angasara pakafela mbowe ndokuti akati Nicholas akauya naSabine nevasikana mese makauya muri vana vadiki mumusha umu ndobva akatanga kugara zvinova zvakazokundika pakuti Nicholas akatoraramira wachengetwa naamai vaSabine akakurira umu imimi muchikurira muri kumapurazi anakurira kuchaka tipewo nguva titaure mazvinzwa changanenge machanganiro kuti paipa hazvina kuti hati Nicholas akatofunda pachina mhura asi aitobva kumaini Epsom mine kuna baba wake achifunda pachina mhura vachimuendesa boarding vaitobva naye kukwira treni yekubva kuNorton achiuya kwamakumbi haana kuendeswa kuti aigara nambuya kurundwa kunyepa kutaura vana isi hatinyepe changamire hatinyepe zvati kutaura izvi isisu ndoda kukutsanangurira iwoka isisu amai vakati ini ndakapiwa pangu nasekuru handiti apa vakapiwa pavo nasekuru Nicholas akapiwa pake naSabhuku akanga kamakwa kunhingi kuzumba paakazouya kuno akuti ndakuda kuchinja ndigari kuno Sabhuku ndobva ati handeyo Goromondi ndobva vaenda kunomakwa Goromondi vabva kunomakwa Goromondi Nicholas akasvikopiwa madhunduru 2 naSabhuku zvokuti Sabhuku wachona akatofa mwedzi wakapera uyu zvokuti asina kufa vadai vari muno vachitaura apiwa madhunduru 2 paapiwa madhunduru 2 Nicholas ndobva haana kuavaka ndobva agara panhama yake ati pana amai apa nditi ndobva tagara tina baba mudiki vedu vanonzi akahuruva ndobva vati Nicholas ndakumupa madhunduru mamwe ndobva apiwa madhunduru 4 zvokuti kana izvozvi kuti kwaendwa nemupurisa tinonomurakidza madhunduru ati pandoni munhu akatengeserwapo izvozvi isi hatinyepe ndinopika kuti naKristu wangu handiri kunyepera Mwari tapedza izvozvo handiti dare rakauya vakauya kwadoka havana kuzonyatsoongorora zvinhu kwakakwatosviba kuma7 chaiko tapedza nyaya takapedza nyaya kuma7 ningi changamire changu chichi inini kana kwavakaenda kunoona muminda ina handakuenda ndasagonofamba kwakakwane rima kutaura pamberi paMwari wangu vakauya padare iri ndaona ndikumbira kuti ngozviratidza vakauya padare iri vakanga varipo sikudza mafuta dare rakaitwa nguva iyi Sabu ma3 kapera nguva ma6 ichokwadi here kuti Rita naFelicitas vane nzvimbo dzavo dzavakapiwa mumusha menyu
chokwadi. Kunzvimbo kwakapiwa Rita naFelistas kurugarwa nani? Ndovarugara. Ndovarugarako. Apa ari kutsvagirwa nzvimbo yatiri kutaura nezvayo yakaita kuti dare risimuke ndiani? Anonzi Lawrence Murombedzi. Musikuru. Mwana wa Damian Murombedzi. Damian mwana wani? Kuchaita kuti iwewe musaende kugara mai vako chi? Inini kurugara mai nzvimbo kadiki kavakatopiwa. Inini ndakatotsvaga yangu. Mwana wangu yaida pekugara. Ndokuona naamai ndokutaura navo achida pekugara. Vakati tugora kupa kuenda kwano kwababa wedu naamai vedu. Kumiro kwavakazochekerawo madiki kutara. Mwana wako iwewe akudzokera kuna mai vako iwewe vane pavakapiwa kuti ndakudawo pekugara. Alright. Manzwa shoko rataurwa rekunzi Nicholas akauya mumusha umu ndokuvaka ndokuzonotora mai vake kuPrazi kwavaigara kunotora. Ndarinzwa zvangu changamire asi hakusiri. Zvino kana dare rikange ratumwa kuti endai munoita tsvagurudzo voya paground, ripoti kana yakupiwa sezvizvi, imi mobva masimuka muchiti hazvisiri izvo, tinenge takuda kuti zvidiya. Toti ngatidzokerei futi kuground timbonokurukura. Asi izvi zvinizvi zvakataurwa nevanhu vakanga varipo here vaita uchapupu kana kuti zviri kutaurwa nevana vaMurombedzi? No, ndoumbowo uri kubuda paungano yamakaita imimi muri panzvimbo. Iwewe mwana waFelistas wakaona kuti pakapiwa mai vako padiki ndobva watsvaga pako. Saka iwewe watadza nei kushandidzana nemwana wako kuti umutsvagire pake? Hapasi kuwanika changamire. Hapasi kuwanika saka takatogarawo pasina naamai kuti kumunda kwako wenyu naamai venyu ndikumbira kuti mwana wangu haungamupawo padiki pekugara. Sezvo ini ndakawana vana vaNicholas vari muno munde vapi? Iwewe zvakanaka. Ruzivo rwako iwewe rwenhau yaNicholas rwakamira sei? Ruzivo rwangu inini changamire ndakakura pamba ipapo naambuya kubva ndine makore mairi kusvika ndiroore vana vese vandiri kutaura ndakavaberekera ipapo. I think bvudzi wangu wati ruzivo rwako maringe nezvaNicholas rwakamira sei? Ruzivo rwangu maererano nezvasekuru Nicholas munhu wandakakura navo ndorubasi. Muchikurira papi? Pamba ipapo. Pamba papi? Pambuya ipapo. Iwo wakakurira kwambuya unokurira kwamai vako? Aiwa, takakura chigara naambuya. Hatina kukura ndichichengetwa naamai. Anaamai vedu navo taitongotibhiwo zvinhu tiri panaambuya. Ndopandakakurira kusvika ndiroore. Kwewewe pawakaziva wewo kuti urikuda nzvimbo yemwana wako, chakakutadzisa chii kuti uende kune vana vaNicholas kuti utaure navo iwewe uchiziva kuti pamba apa panotaura zvaNicholas uye vana vake varipo? Ini ndaiziva kuti pamba apa ndipaambuya nasekuru ndozvandaiziva. Saka ndakakumbira kune vana vaambuya navo. Titarisa kwakuenda nyaya. Umbowo uri kubuda ukutaura kuti Nicholas ndiye akanotakura Sabina kubva kuPrazi kunotona achiuya naye panzvimbo apa. Zvisiri izvo changamire. Amai vangu ndo vakatouya naambuya vacho. Musi wava kuti vatange amai vako ndo vakauya naambuya vako? Vachiuya vese kuno kudombosha vachibva kwavanga vabuda basi. naSabina? Amai vako iwo mwana waSabina? Amai vako naNicholas ndiani mukuru?
Nicholas. Amai vako naNicholas vana baba mumwe chete. Vakasiyana. Madhunduru atosvika nezvawo mangana. Madhunduru mahombe mairi pozoita hafu zvinokwana kuita 3. Kozoita kumwe kwamusiri kurima. Unoona zvakaita nyaya yenyu dai maive neuchenjeri kana makashandisa vana baba makatanga kugovana panana baba. Handiti Nicholas ana baba vake amai vamwe chete ana Rita vana baba vavo. Dai paripo pamakashandisa uchenjeri ipapo kuti vogova dhunduru ababa vaNicholas omira ega, ababa vana Rita omira ega. Pointi number 1 yawakatanga kuya nayo kudaya pataipupura vaiti Nicholas haimbogona kupiwa kuno mwana wokumusana. Ndobva taedza kukuedza kutsvagurudzo kuti sei mati Nicholas mwana wokumusana tichitaura uku tikati aidaro ndiyani wamanga matitita imetseka muchimudzira imi kuti tikapasisa badare kuti Nicholas hazvigona kuti titi mwana wokumusana. Apa pana paita ana baba vavirika. Ose Sabina ndiye amai. Wana Felicitas na Rita. Ndiye amai vaNicholas. Handiti. Dai vana Felicitas ka mama mchida kutsvaga fairness. Makatanga ipapo kuti madhunduru emhuri yakaberekwa Nicholas aya. Madhunduru emhuri yakaberekwa isusu vana Rita na Felicitas aya. Zvinhu zvenyu zvaigona kuti rerukei. But approach yamuri kuuya nayo inini yekuti muti inini ndini Nicholas haasi. Approach yenyu inonetsa iyoyo. Isa hatina kudaro changamire ndoda kukugamai. Kana sabhuku ava vari kuteedzera zvatiri kutaura vanozviziva. Isu pakanzi wauya mutemo okuti mwana ega ega ngaanyorwe mubhuku. Handiti? Takanonyoresa hanzvadzi yava iri kuSouth Africa tikanyoresa kwasabhuku. Unoona zviri kuitika ndezvekuti hatina mbenge takati ndakupai uchenjeri hwamungadai mashandisa. Chiriku Felicitas ane pake paakanongedzerwa. Rita ane pake paakanongedzerwa. Handiti imwe yedzimba dzevarume vaSabina. Handiti? Saka zvoreva kuti imwe imba yevarume vaSabina yakapiwa nzvimbo Samuel. Ndizvo? Nicholas aiva nepake paakanongedzerwa. Pobva pasara imba yakaberekwa Nicholas ndo inobva yasara isina nzvimbo. akapatengesa Nicholas akapiwa. Zvokuti dai kuri kuti tikaenda nemupurisa tichinoratidza madhunduru mairi akatanga kuwana sabhuku akaatengesa akazopuwa madhunduru 4 nababa mudiki wedu negadheni akaritengesa akuenda kupurasi. Rakatengeswa uku kwakatengeswa murume afa mukadzi nevana vake. Kukutaurira kuti apa taita mhuri mbiri ka. Handiti iyi mhuri yaberekwa Felicitas na Rita ine kwayakapiwa pavanotonga iwo. Ko iyi mhuri yaberekwa Nicholas yakapiwa kaikatengesa. Tengesa madhunduru 6 vakapiwa papi? Madhunduru nasabhuku yekuti takumaka ikunu kuti mivana vaNicholas. Dai zvandabvunza. Pamusoro ekuruvara ndichitaura zvakutaurwa nana vatete kuti vanotaura ivo kuti isusu baba vedu vane kwavakanga vakapiwa. Baba vedu havana pavakanga vakapiwa. Pamba paipapo ndo vakatsvaga kunana sekuru vachiitira kuti vachengetani amai vavo nababa. Ana atete vakanga vari vadiki vaitoitirwa zvizhinji zvese nababa vedu, including kutoresa vana mabheki. Dhambiyo nepane paasina kugona kukudaira kuti unoziva seya Nicholas akatoreswa bheki nababongo rekuMurongedzi akatsvagirwa basa nababongo. Imba yekuroja chayakapiwa imba yepaMurongedzi. No, apa tarisaika dhunduru riri kugara mwana wako iwa ndiwe Damian.
Pakuya kuzochengeta mwana wako, handi dzimba dzaari kuchengeta handi dzaNicholas. Yes. Aiwa ari kuchengeta Asiriyo. munina wangu ndiye ari kutaurwa ari kuchengeta imba yasekuru. Imba yasekuru wapi? aNicholas. Nyenye iri pachena kai. Nasandapedza mukuru wacho. Ai mbomira ndopane zvandatokubatira iro nemi. Saka sei pakuita gakava ipo pachitochengetwa pachinzi pamba paNicholas pari kuchengetwa. Imba iri ipapo dzambuya idongo Dzakadonha. iye asekuru yaichengetedzwa kuti panogona kubiwa nekuti imba ichiri mawindo madhoo marata zvinogona kuya zvakaitika iri imba yaNicholas. Chazodzosa Felistas naRita apa chiya ivo vaine kwavo kwavakapiwa, nokuti Felistas naRita kana vapiwa vaisimuka nemhuri dzavozvo voenda kwavo kwavakapiwa. vana vese unowanzi vari vatatu hapana asina kupiwa pake. Vari vatatu vapi nevapi? Ava neNicholas. Nicholas akapiwa pake akatengesa matundu 6 munichangamiri chamudinzusei kuti tiende izvozvo munonotoropaona negadheni vese vakatengesa. Vaizovaka sei pamba paamai iye ainekwa? Aiwa kandokwaakatanga aine amai vake paakazonumapa naNicholas apa neparutorwa zipana paamai apa zvakarasana zvakadii? zvakabatana Vakaimba yake. akatongovapo ipakunda vakakana amai vake. Pamusoro yanaku apa pane umbowo hunobatika kapa, umbowo huripo hunobatika. Wozi panhu pakatovakwa imba yatikunzi imba iyi ndeyaNicholas iyi, anga akavakidzana naamai vake apa, tobva tadzoka dare robva rati hapasi paNicholas. Munozviona zvichiita here izvi? Chibanza hapasi paNicholas changamiri. Chatiri kutaura isisu tiri kutaura kuti ambuya vakanga vakati inini kana ndafa pamunda uyu munogovera vazukuru vese, kwete vedu isusu chete, vese ivava vazukuru vangu vakakurira ipapo vese ngavachekeri. Mashoko emufi aya tinoda kuashandisa chaizvo, asi dzimwe nguva mashoko emufi anoda kushandiswa zvine unhu, nekuti mashoko ekunzi akasiya ati mashoko asina kana umbowo ichakanyorwa, ende mashoko arikuda mukanwa mumwe chete, ende vamwe vakateerera vanogona kuapikisa vachiti tipe umbowo, iyo unobva wati umbowo izwi rangu. Dare robvuma here kutambira izwi rako iwewe seumbowo? Isusu tine umbowo huripo hwechivakwa chikutoratidza kuti Nicholas akavaka apa, amai vake vakavaka apa, vakavakidzana naamai vake mudhunduru rimwe chete. Vamwe vacho hanzvadzi dzake Rita akapiwa apa, Felistas akapiwa apa. Ko apa toti ndepani apa? Handizvo zvinobva zvangobuda pachena? Nicholas akanga apiwa pake changamiri. Handizvo here kuti zvinobuda pachena zvinezvi? Uyezve kana kufa kwaakazoita akanga akukura zasi sagari kuno. But tiri kuti fambe dzoke. Iri shoko rekuti akazofa kupurazi iri. Aiwa. Taura hei mai. Ndoda kungoti ndibatsire ana tete pavakutaura ivo kuti baba vedu vakanga vapiwa pekuti vaende vakatengesa. Tofunga vakavhunzwa nana presiding officer kunzi naimi ko imimi muri kuti makapiwa nana akabuya vari kutaura kuti vakakupa ivo vari kuti vakakupa ko Nicholas haana paakapiwa here havana kupadaira vakati akapiwa naakahuruva garden. Tofunga kana witness yedu isusu Mathias Machive nyika akataura kuti uko vakakupiwa garden nekuti kagarden kaambuya kakari kadiki, kagarden kakakachagona ambuya kakari kadiki. Baba vedu vanonzi vakatengesa ameno ivo ndo vane umbowo kunyatsoziva. Mafarms ari kunzi hanzi anga ane famu kuNicholas kuGoromonzi. Baba vedu zvechokwadi vakaenda pahondo yeminda vakawana famu kuGoromonzi tofunga 1999 kana Zasanyanzinya nanganaine nyaya yatokutaura nezvayo. Okay. Baba vedu famu of course vakaita famu. Asi chero uku kumba kwachonoko hatai baba vedu havegona kuvaka panhu pasiri pavo.
dzimba dziripo ndedzavo kureva kuti ndepavo. Ambuya vakafa 2003 ana atete vanga vatopiwa pekugara. Uyu Damian anga apiwa. Uyu mwana mwari kutsvagirwa mwana waakamitisa samwe hatitombomuzeka nesu ana ambuya esu. Handiti saka vakuda kuti vaunze mwana pamba pedu ipo pasiri pavo. Vakadi kumupa ambuya pavakafa zvinhu zvichigoyewa vakadi kubva vati panapa hapana umwe munhu ari kuzogara tichagorera vana vesara. Vakuda kuzvitaura nhasi nekuti vakuda kuteka advantage kuti sitasara taavana. Pamba ndepedu zvavari kutaura izvi zvakamboimbwa natamba oga kunzi hondo yakora muZimbabwe nanhasi hondo yacho iripo ingoripo. Ndinoda zvangu kutaura chokwadi vanhu ngatitaurirane chokwadi zvekureva taura yenyama ndinoda kungotaura zvikudiki pamusoro pedzimba dziri kutaurwa kuti dzimba dzakaonekwa matombo kuti dzababa vangu Nicholas nedzambuya vangu. Vana atete vangu ndinokumbira vapupure chokwadi pamberi pedare kuti makicheni ekutanga akapazika dzakavakiswa dzakavakwa nababa vangu. Iyo kicheni dongo rambuya riripo rakavakwa zvakare naNicholas achivakira amai vake padhuze. Zvakanaka. Munda kuti kutova nezvawakakura zvakadisa po. Minda yese iri kutaurwa zvaSabina yakutaurwa zvaNicholas yakakura zvakadini? 4 acres. Acres kwete hectares. 4 hectares. Pataurwa zvamadhunduru maviri mahombe pogotaurwa mamwe madiki matatu. Zvese zviri kuenda pa2 hectares ipapo. Unosvika 5 acres kana kuti 5 point something. Ukabva ndatobvunza achiti sabhuku. Sabhuku ndati pataurwa zvemadhunduru maviri mahombe nematatu madiki. Nditsanangurire tinzwa. Chokwadi madhunduru ayo aripo. Anosvika kuma 5 hectares. 5 acres. This is almost 2.5 hectares. Umbowo uri kubuda panapa ka? Uri kutaura kuti nzvimbo yatotova nezvayo ndeyaNicholas. Ndo umbowo uri kubuda panapa. Hatisi kuramba changamiri. Hatisi kuzviramba. Asi ko mahwitness akataura kuti munda ndowaSabina hazvisi kuita kuita seiba. Ndosaka ndauya ndine approach yekuti ka imimi vana Felistas dai muri vamwe ka magara pasi neava nachibvunza land size kuti yakakura sei. Ivhu ratotova nezvaro ka icommunal land yekumusha isina anoti ndepanga yatinongogamuchidzana tichigamuchidzana tichienda. Dai mashandisa nzira dzekuti mutaure nevana vaNicholas kuti takumbirawo nzvimbo yekuti tipe muzukuru wekuti awane pekugara. Hazvisi zvaiva nyore here than kuti murwire nzvimbo yese yamuri kudai? Isisu changamiri munongotonga zvinenge maita. Isisu hatisina hondo. Kana tiri kudarika ndofunga apa panyaya yangu yakamhanga Rwanda topedza. Nzvimbo yatotova nezvayo yakafambirwa. Nzvimbo iyi ndeyaNicholas. Ndombo wabuda pano. Handiti iro dzatopfungwa zvandava kutokupaiwo zvangu kuti madii kutaura nevana vaNicholas kuti mukumbirire mwana wayo pekugara. Ini ndikushandisa hombowo hwakabva. Handiti nezviripo ndimataura mega muchiti panha pakatovakwa imba yaNicholas iri kuchengetwa nemwana waDamian, mwana waFelistas ndizvo nemwana waFelistas. Saka pazvinozorambika sei kuti pamba apa ndipaNicholas ipo pachitochengetwa munhu achitoziva kuti ndiri kuchengeta musha waNicholas? Ini changamire mungangonditi pamwe chembere inotaurisa ka asi ndeida kunzwa chokwadi chipinde mumusoro mangu zvakanyatsonzwisisa. Umbowo Nicholas akaona munhu 1
akaita umboni. Sabina akaita mavhoti 4 evanhu vakawitnesa. Saka ingi munhu wazoenda kwaNicholas sei? Ndopandinokungopapo Nicholas ivo vamakatuma vacho vakatotaura vakati ufunga ndashandisa izwi rekuti ndatopedza. Handiti ndashandisa izwi rekuti ndatopedza. Munhu watikutaura nezvavo neumbo hwabuda panapa munhu waende waNicholas. Handiti dzandaya kutokupai dzanzi dziri pfungwa dzekuti muite kuti mwana wayo awane kugara. But chaakunetsa ndechekuti nzeve dzenyu hadzisi kuteerera zvamuri kuudzwa, muri kumhanya muramba makabatirira zvamuri kuda imimi. Zvino dare rinoteerera zviri kutaurwa nemutungamiriri wedare, tofamba tese. Tikati ndine pandasvika imotanga kundidzorera kwenyuka, hazvishande. Kana maramba kuteerera pfungwa dzandiri kukupaika, ndinongogumira pamwe chete pekuti nyaya yandasangana nayo mudare yandiri kutonga nzvimbo iyoyo ndeyaNicholas. Tobva ndapedza. Then dambudziko renyu ramuinaro ndobva ndangokusiyai muinaro. Because inini ndakutoenda mberi kuti ndoona kuti chii chandingaite kubatsira dambudziko ramuinaro. But mukuda kuedza kubatsira dambudziko ramuinaro imi muri kundidzosera kumashure. Hazvishande. Ngatifambe tese mudare. Aiwa, hapana dambudziko changamiti. Zvamarunga ndizvozvo, zvamarunga sirumbo. Ndizvozvo. Iwe Damian, unzwa dzandiri kutaura? Dai uri munhu akangwara iwewe waigara pasina naanjana asekurani? Waigara pasina naasekuru wako wogara pasi uchikumbirira mwana wako iwewe. Because umboora pamunobvisa sei? Wokutoti imba iri kunochengetwa imba yaNicholas. Ndingokumbira changamire kuti ufunga vari muno zvavana sekuru chichemo chada kutosvisiwa kwavari Because chinonetsa nchokuti mai vako ivo ndo vari kuita nharo, but mwana wavo ndiye ari kuchengeta imba yaNicholas. Zvoshanda here. Mazai vanhu vamwe vakuru zvimwe zvinhu munozongotaura nepasipo nekuzozai nekudai, saka zvinhu zvinokoda kuti vanhu muwirirane. Zvakanakai, ini regai nditarisane nenyaya yandaudzirwa mudare. Felicitas naRita, dare riri kurasa chichemo chenyu chekuti munda uyu wamuri kutaura uyu ndewei. Munda uyu uri kuratidza kuti wakasiyiwa naNicholas Murombedzi. Naizvozvo dare riri kupa vana vaNicholas Murombedzi munda iwowo semunda wakasiyiwa nababa vavo. Aiwa, ndazvinzwa changamiti. Maita baba. Tenda changamiti. Ndinotenda.